Dumela dumela vakhulu, the nyaya metician is back kunge musana. Ndadzoka manje nhasi, mhuri yeZimbabwe, ndine nyaya yamadzibaba Ishumairi Chokurongerwa. Unoziva kuti nyaya iyi kai kubva paikatanga kubuda handina kuda kunyanya kuda kuifambira kuti nditaure nezvayo, nenyaya yekuti unoziva kuti zvinotaurwa zvipere. Inini handidi kufarira kunzwa nyaya one side, ndichida kunzwa masaidi ese akabhalansa. Madzibaba Ishumairi takatarisa ndo vana madzibaba, vanhu varidzi vetitle yekunzi madzibaba. Zvasiyana nemunhu wekuti akangomera tundebvu oenda pasi pekagomo obva ati ndatonoisowe rangu panapa, ndaa madzibaba. Tiri kutaura zvemunhu wekuti anogona kutora mumwe murume kumba kwake omudza kuti waakugara kufamu kwangu. Tiri kutaura murunhu wekuti anotaura kuti vanhu vakawanda hamuchaende kuchikoro mimi, zvaiitwa ikoko hazviperi. Zvekuti iwo tiri kutaura munhu wekuti mwana wako akafa aingonomuviga iye obva atoti zvavharana panapa, vobva anonzi amuviga pasina kana chii. Munhu wekuti aiti vanhu ava endonotora mabirth certificate, garai muri muno mufamu mangu. So panapa nyaya iripo, madzibaba Ishmaeri ndo kuzombosungwa, makazvionera mese paipa achinzi atorwa asungwa chinchii, mazviona. So asungwa kudaro, nhasi pari kuzobudikira pachinzi apiwa bail re1000 USD, maUS state yakutotora mari. Unongoziva Zimbabwe ndo zvairi, inenge yakutomeka mari kamukana kekuti vambowanawo tumari mbijana, vachiti nyika iri kuvakwa nevene vayo, saka vanenge vakutombovaka homwe dzavo. You see, vatora 1000 kwaari, but vamuudza kuti zvechechi chimbomirai kuita zvechechi iko zvino izvi, takubudisai zvenyu, but chimbomirai kuita zvechechi. I'm sure madzibaba Ishmaeri vachazoenda zvavo kunoita appeal, vakudedzera kuti aiwa, mina hamungazondivharise chechi yangu ka, nekuti kuna ana nhingi anana nhingi vanoitawo zvakadai dai machurches, because zvinoitwa mumachurches hazviperi. And vangoona kuti vamuudze kuti shamari usadai so kuchechi kwako, vanoti zvinogona kunetsa. Vangoti shamari chechi yacho ngaimbovharwa. Paachazonoita appeal, I'm sure ane zvinhu zvaachazorambidzwa kuita zvechechi yake. But ike zvino izvi nyaya iripo ndeyekuti ambobhadhariswa 1000 USD, akanzi chimbomira kurana chechi yako. Ndo situation iripo, ndo nyaya iripo, mhuri yeZimbabwe, yandava nayo nhasi. Ndakakubatirai zvekare ndichikuzivisai zvinhu zvinenge zvichiitika.